ndaudzawo kuna baba Tadiwa haana kudzoka kwandiri akabva hangu aenda kwakaenda handina kuzoziva ende nanhasi mari iyoyo haina kudzokera handina kuzomboinzwa nezvayo kana kuiona iyo stendi handina zobhadhara apa ndakazotengawo papa mukana iwoyo wanga watopfuura ndakazotsvagawo kwatokumwa saka chauri kuda rubatsiro mureki urungotitaura nyaya hausi kuda kutaura kuti rubatsiro rwada kuti dare riri kubatsire nderwei vatitaura zviitiko zviri kuitika inini pari zvinezvi ndiri kuona kuti nemudzimai hatichakwanisi kugarisana uri kutaura kuti patinoda kuti dare riri kubatsirei ndopatora kuti ujekese kuti uroda kuti dare riri kubatsire nechii uri kuti mukadzi wako uri kufungidzira kuti ane zvinomunetsa here kana kuti ane chiwanhu chiripo here anokuroya here ifambi here chii chauroda kuti basa dare rijekese payo nekuti uri kutitaura kuti mari hadzisi kubatika mukosi wakasungwa wakamuona akasungwa zvawakamuona akasungwa mboro yako haichamiri here kana kuti chii isu tiri kukwesa handina dambudziko rangu parava ndekuti hatisi kuwirirana hatisi kunzwanana pamedu macho takatotadza kutonzwanana hamusi kuchaita bonde mese ini ndakatyawo kuti ndingaramba ndichiri munhu asi kundiudza kuti gaviri nderi ndoramba ndichingo ati hatina kukukwadza ndakangotya kuti ndisati ndakuwara ndakareke asi wakatombotonhako handina kubva pandakazviona akubva waregera kutonhako handina kubva ndazviona ndibvunze ndikushaya kuti wapindure chii amene wadare ngatibatsiranei tione nekuti tiwapire kuchinzwe kuti wakapindure chii nekuti ari kutaura nyaya dzake dziri kuitika kamambe ichokwadi zvaari kutaura izvi hazvisi kunzwikisika asi chichemo chake ndiri kuona kutoti zvaakazosiya mukadzi kana uchabata kucharwata naye aone akasungirirwa gawiro rovanga rufunga kuti inyoka here pamwe chii rinogona kuti paine zvimwe zvaakashanda akadini saka ndozvinoda kuti zvionekwa zvaakuonekwa ndozvadaidzana natezvara zvauda kuonekwa pamwe chete zvaane mweya futi mukati kana kuti mudzimai wacho achitaura tezvara wachinzwawo kuti mudzimai acho ataure kuti zvanga zviri sei aburisa nyaya 1 changadire ndikuona sokuti murume uyu ari kuda kuti aone nzira yekuramba newe mukadzi arambire pamberi pedare handisi kuona zvekuti zvaari kunyatsotaura zvacho zvese ari kutaura maproblems emumba but nyaya ndeye kuramba mukadzi ndinoda kuti ndiite mubvunzo kuna baba ivavo vari kuti wakaona gawi muchuru memudzimai wakaenda kuseri kwechuru kana ukaenda kwawaenda wakanzwa kuti gawi iri harina charinokanganisa murudo mavo harina charinokanganisa kana panyama dzake anoenderera mberi iri nekurara nemudzimai wake sezvawaita kudhara ndomubvunza ndamubvunza mune vana vange vana 4 vane makore mangani muchigara mese pa 2007 toti pane 17 years svika yezu nezvi pakachangamira ini ndikuona kuti baba havasi kuda kujekesa nyaya yavo vari kutaura nyaya yavo wakawanda chairi pavari chaipo chaipo
nyaya yavo vari kuti mudzimai wavo gawiro wakaona naro wari kufungidzira kuti mushonga uroi. Ivo vari kuhwanda kududza manje, saka vari kuita zvekunzvenga. Asi ndauya netsa mubaba wavo baba ava kuti wabvunze mai avo kuti mai vagone kutsanangudza mafambiro okuti gawi dzitizosvika muchiuno havasi kukwanisa, mari kuti yaenda kupi havasi kukwanisa. Saka wati zvinoite zvara vakauya katika pfungwa dzangu pamuzvikatichikira iyo iri kutaurwa tezvara tati taedza kuti dare ndingakujekeserei nekuti haana kunge anyatsoti dzwo, saka dare ndati ndingakujekesereiwo kuti nhunha dzake dziri papi, nekuti kune vamwe vasinganyatsogona kutsanangudza vaine nhunha dzavainadzo. Haisi manzwisisa kuti wani ari kutaradza kuti mari hadzisi kubatika mumusha, aine fungidziro yekuti mukadzi kuzondotsvaga gawi akuita zvemishonga, nekuti kana vachiita kuti mari dzinongorasika, mari unomupa mari kuti enda undoite zvakati haandoiti. Zvese izvozvo zvinoratidza kuti pane dambudziko riripo, ndo rauya kuti ringe richibatsirwa pamberi pamambo. ndingangomukana kune mwana ataurewo kuti ndizvo here zvikutaurwa kumurume wake kuti akasanganawo nazvo here vachinzwanana pamusoro dare. Ini zviri kutaurwa nababa ava ndaane 8 years ndichiramba baba ava vachiita zvekuma-girlfriends, vanoshanda mabasa asi mari havandipi. Ndini murimi wefodya, ndinoita zvakawanda ndichitengesa zvinhu zvangu. Baba ava vakangoenda vanodhiraivha makombi, vakadhiraivha kombi yavo havasiyi munhu wavatoona anenge akutogutsikana naye. Akazi kekutanga vanototi pese ndinotouya kutokumbirawo kuti vabereki ndozviri kuita chi murume. Ndakatomboya ndikati ndinkomaka ndatambura nababa avo, vakati ai vadzokera kumba kwani kwako. Kechipiri ndaenda kuHarare, ndakasvika kuHarare kune girlfriend ndakatoratidzwa nemuridzi wepavaishanda, ndopawa ndakaratidzwa kunzi imimi muri kuti ndimi mai mukome, tina mai mukome vatinoziva. Saka ini ndandaenda chida kunobhadhara mari yechi, takatengesa mombe tinobhadhare mari yestendi yawangu ataura. Ndakasvika pamba paye zvikanzi isati kuzivi papari paboarding school paChrist, zvikanzi isati tambiri vanhu vatisingazivi pano. Ndikati ndini mai mukome, pana aindiziva akandigamuchira, vakadaidza mwana vakati mwana huya uone kuti ndiwo mai vako here. Ini ndikabuda mwana akandiona akati ndiwo mai vangu. Wakati zvino mukadzi vatinoona pana paambori ani. Tapedza ipo ndakapiwa makii ndikaenda kumba kwavanogara. Muridzi wechikoro mukadzi wacho akauya akati mai muye kuofisi, baba watida kuwadzinga basa nekuti hatichazivi kuti mukadzi wavo chaichei ndeupi. Saka ini ndakaanzwa kurwadziwa nenyaya yekuti mwana wangu anga achikutanga form 1 handina kukwanisa kuenda. Ndakauya kumba ndakaremerwa zvekuti mari iya yawanga vanditi ndiende ndinobhadhare, ini imari yangu yefodya. Baba vanenge vachishanda kuHarare, ini ndinorima fodya. Ndarima fodya ndinochita kuti mari kana taita zvinhu zvedu tobatanidza pamwe chete. Saka ndakatadza kuwasira mari nenyaya yekuona kuti kune girlfriend raitouya richitowafonera vachibuda mumba usiku baba vachienda ikoko. Ndikavabvunza kuti baba tadiwa zvamuri kurwara, imi muri kuti muri kurwara taane 3 years muchiti muri kurwara. Zvikanzi mai tadiwa inini ndine mishonga yandiri kuenda kunopa baba yekuti baba wane cancer, saka handikwanisi kunge ndichisangana newe. Ndakagutsikanawo ndikati pamwe ndo zviripo sezvo baba vari kudii vari kurwara. Wazoendaiwo baba ava wadaidzwa nemukadzi, ndikati baba watadiwa muri kudzima kunzi baba aRuthi. Makunzi baba aRuthi sei imi mamuchitaura kuti satikwanisi kusangana nenyaya yekuti inini ndiri kutya kuti ndoda kutanga ndazemenwa kuti handina here chirwere chegomarara. Saka ndo pawakabva watanga kuita zvinhu zvavo izvozvo, mukadzi wavo vachiwafonera achidi vakunditi buda mumba enda kubva panapa handichakudi. Ndikati munogoti hamuchandidi, tangai mandipa gupuro kuti munotaura wabereki wangu kumba kwedu hakusvikiki, kungoti ndauya ndanzi handichadiwi. Ndo zvaakangonditi ibva. Mukoma wakatondifonera wakati
nei hanzvadzi chii ndikati ndo zviri kuno mukoma zvikanzi aiwa murambani ikoko uyai tigadzirisane kumba. Takasvika kumba ndikataura nyaya yangu ndikati nemurume uyu hatina bonde iro rinorare chifo ndaigusikana achindinyepera saka mari handina kumusiyira ndo yandakabhadharira wana maschool fees ndikatenga zvinhu zvekutengesa nenyaya yekuti anga asingandipi mari yaenda kumukadzi iyeye haasi mukadzi waniba anga aine vakadzi. amene pasiyirira badzi padadonzo watotora saka gawi riri muchiuno nderei pamusoro zviri zvegawi baba vangu kana muchikwanisa henyu kutsvagiridza kundipondiona kuti ndakambosungirira gawi here handina chinhu chandakamboisa panyama yangu chokuti chinoshanda chakashata handina. Inyaya yekuti yangu wakungonzvenga wakuziva kuti iwo wane mukadzi wadi wanaye vangoda kutotsvaga kuti mukadzi uyu pamwe anogona kuzoonekwa aine chikomba but handina kubva pese ipo kusvika zvino handina murume wandinaye handina chinhu chandakamboisa muchurumini. I think ungoenda kuna chiremba kuti wabatsira asi nyaya yawo iri pachena kuti but kuti pamwe agusikana kuti mai avo wakachena hawana zvavainazvo havana gawi havana chiya but ifungidziro yake kuti akutsvaga nzvimbo chinhu chekuti arambe mukadzi wake itsvagurudzo dzekuti arambe mukadzi wake abve pamusha but regai timutaurire nhau yemusha kuti kana dei ukaramba nemukadzi wako mukadzi haabvi pamusha iwewo ndo unotuta woenda kwaunoenda nekuti musha ndewake. Mazuva anaya mutemo haubvumiri zvekuti kuti hanzi unomurapa kuti ibva pamusha. Saka usafurirwa uchiti uramba nemukadzi wako kuti uzotore musha. Hakuna musha waunotora, matare anowaprotecta. Achangamire ndainambobatsirawo murume kuti kana wada mhuri userekudziwo mudzimai wako ujani kubva pakutaura kwese kwaita murume uyu hapana nyaya ine musoro inoratidza kuti angarambana nemhuri yake. Dai kuri kufunga kwangu kana kuseri kwechuru wangangoenda zvavo but hakuna chiripo. Nyaya iripo ndeyekuti uyo akuwana pressure kubva kumukadzi waanaye mai Ruth vaakumutaurira manje kuti wakati iwe mukadzi hauchadi achikuitei. Ndo nyaya yamumanikidza kuti auye mudare ramambo kuti azvichenure kuna mai Ruth achiputsa musha wake. Usaputsa musha nenyaya yekuroora. Kana uri murume chaiye itabarika nekuti chiwanhu chinotendera. Kumana makombi awo handioni paine nyaya yekuti ine kodzero inoenda kuseri kwechura. Hapana nyaya inoenda kuseri kwechura. Hamenoiwo baba wavo kuti zvirikutaurwa namai vari kuzvibvumirana nazvo here kana kuti vari kuzirama. Itori nyaya yekuti inototaurwa munomu ichibva yatopera. Changamire nyaya yekutaurwa yemudzimai handina mudzimai. Nyaya yaakutaura yekuti akauya akaona mukuru webasa, tine nhamba dzavo, munogona kuvafonerawo. Nyaya yaari kutsanangura yegawi ari kuramba, but ini ndakaona nemaziso ndonogara naye futi dai kwakuri kunzi at least dai akandinyepera hake kuti agawi ndiri mudumbu vangu muri kurwadza kuti izvozvi akuramba zvinhu zvandakaona. ndo zvatoti ngavaende kuseri kwechuru endai kuseri kwechuru then modzoka tindonzwe kuti gawiri rakamira sei so that ave nekujekerwa. Inini ndinofunga kuti pandaida kuziva chikonzero chegawi pakatodarika. It was 4 years.
ndichida kuzo ndichingobvunza pese pataita dare kana ana tezvo rangu anondipupurira ndichida kuzivaita tabvunza kuti unode chii nekuti nyaya yako wataura haisi kubuda pachena tikakubvunza kuti unoda chii kuti dare riri kubatsire papi paunoda kuti dare riri kubatsire uri kuda kuti zvegawi zvakatopfepera izvo zveyo zvakatopera saka unoda kuti dare riri kubatsire papi. Ndimbobvunzawo Changamire, iwe Timothy pache zvako mukadzi wako aramba iri kuramba newe muri kwenyu kunzi 1 2 akakutarira kuti unouya pamberi pamambo uchiramba mukadzi ndiani 2 3 ngei wadaidza nanababa nanani wese kupera pamberi pamambo chanyanya kunetsa chii kuti uyo ndichida kuti vana tezvara handisi kuona kumberi ndobva wati zvataakuita panapa ndezvekuti chitipa zvinhu zvedu roora ndobva tabvisa roora rese rorabviswa ndakatuma muzukuru ndobva roora tatabvisa mombe ndobva tapasarira ndakanga ndisisina mari kwasarira nhumbi dzababa nedzamai pandakatsvaga nhumbi dziya dzamai nedzababa kuti vati tichinowapa muzukuru ndakatuma futi muzukuru chiendesa futi zvinhu zvakatarwa nanatezvara zviya zviya iwo vakabva vanoramba kutambira zvinhu zviya zviya ndo pasakisa chachepo kuti tidzoke tisvike mudare ramambo pane nyaya wakaramba wachiti chii ipapo handichanisi ndinogona kuzotsanangura nepasipo muzukuru wacho arimo munomu. Chekutanga iwe unoda mukadzi wako here? Nokuda kwaizvozvo Changamire kwete handichakwanisi kugara naye. Kwezvipi zvacho zvawataura zvegawi neyo because wakutitaura apa wakuti azochipinda munyaya dzazwai tataura kuti varume mamuri kugesa ivi atatozviona kuti haisi nyaya pane nyaya iripo yatinoda kuti asvike nyaya iripo yekuti vanatezvara vakaramba kutambira chii mbatya asi chikonzero chavo chekusatambira ndechei. Number 2, iwewe mukadzi uno uchikumuda here? Wait. Hauchadi mukadzi. Mbatya uchinadzo here dzekuti dzanatezvara? Zviripo. Koi mwana tezvara unorambire kutambira zvinhu zvamune mapupu. Ngwasha mukuru ukaonodyiwa pamusoro Changamire. Ngatida kuti kutange utsanangura ndisati apuma pamukana kune mukwambo nemwana ndakuchipedzera pakati ndakuti chokwadi ane nguva tiedza kugadzirisa paimba yewana zvichindonetsa saka uyu mukwambo aiti akauya aisvikira kumba kwavo kwaberekwa mukadzi wasingasviki achidzokera zvakazosvika mwedzi watabva muna Dhisemba akaita mazuva anokwana aita 3 ari kumba kwavo kwakuchizodzika kune mukadzi akasvika unonetsana naye kwakumutaka nemubhadha akakwara nedemo rikazomurowa akapisa imba ndopakazotorwa muhanzvadzi yangu achiendeswa kuna samukuru kuti wamuseparatina vachizouya kureva nyaya yavo kumba kwedu kuti ndo zvaita wana saka uchisvika kumba hawana kutitaura kuti uyu vakwana ongoti wana wanetsana saka pakazodzokera samukuru kumba tati agandisane tigara nedare rangu kuti toita sei tizosvike tichiona zvinhu zvacho zvadi zvapiswa ndopakazouya foni chimiro chiri kunogwa muroora akwa saka kuti tigare tingogara pasi akakwara kuda zvazviti zvadi kuti atanga anorapwa ndobva ndati aiwo ngachienda anodini anorapwe awane kubatsirwa kuti nozi pana papatemwa nedemo ako muruoko neziso negumbo zvakazvimba ndobva auya kuti anorapwa kunorapwa kweyo ndobva vamurambira vanzi azviite makwarira waita yakuda police report ndobva yaitwa kumapurisa vapiwa tsamba yekuti anokuroora kunobatsirwa ndopakazotorwa mukwamba wangu akanogara Svondo nemande chipiri ndobva aenda kukoti ndobva azodzi enda munogarisana zvakanaka mozodzoka musi 22 January
saka wadaro uyu mwana apedza kurapwa kwese kumba haana kuchatenderwa kunogara kwatezera wakati mukova wangu ndinokiya woti imba yakapiswa mawindo akadhindwa achiputsika mawindo frame nekuku nanhasi izvo zvazvakaita uyo haana kuzodzima kuzopindamo angasingachaudika anopamba ipapo kusvikira nezvirimwa zvake zvinosanganisira fodya iripo haina ari kutarira nechibage chemumunda saka zvadaro ndopawakazouya achitsika kuda kunorowa vakuda kunzvenga kuti kuda kunzvenga kana kuti kuda kuedza kuda kuuya kuti tione kuyanana ndobva tavatendera tanga ari november vatata november zviite kuti wakwasha muuye ndobva wazouya musi wa5 December wakwasha nebudzi dzemasungiro nemombe dzedama ndobva mukwasha uyu haana kuuya pakayatezvara nemumwe watise wangoti wari kuti muzukuru bhozi samukuru wacho watinoziva anonzi wavo wamaoko ndiwakatopa runhare wachitaura kwanditi sekuru tiri kuuya semazuva ese matauro atinoita ndobva ndachironga nevamwe kuti aiwa uya isununguka isvike kumba hawana kuuya ipapo kwabva kwaya muzukuru wachibva wasvika pamba vatawatambira zvakanaka tawatambira daro baba ukabva wati ndine rwendo ndikungosiya uyu ndiachata mukwasha ndiachata zvese ndobva waenda ndopakazosvika soko rokuti mukwasha ani handichada mukadzi taurirai waripo kuti mukadzi handichada wape gupu rake kati chirudzii hati gupu rinopiwa nemuridzi here ndonga munhu ndiani wautambidza munhu wake ndobva taurapo ndobva tapfuura zvakadaro saka zvadaro takangozvitambira semuri kati chimiro ichi yaitidi ndiende kunochinzwa kune dare kwamama ndikatoya ndikaisawo ripoti yangu panapa ndikazoinzi musi wa20 chizopiwa rekuzuva remusi wa10 kusvika nhasi tazoyazopiwa zuva ranhasi iri nyaya yemupango wangu iyo saka zvadaro mwana uyu tinaye kumba pekugara hana ari kutogara papedu kumba ngwashati achada mukadzi tazogara kuti tichapindura titaure nevavo wakauya wacho nezvipo zvatianzwanani asi chimwe chakazonyanya kuti ndizosvikawo kuti ndiisiwo nyaya mudare muno pane zvakauya nazvo zvosanganisa mombe idzo zvekuti mombe dziunzi nemwana ndedzamu dzandakatenga nekuri mafoja dzakazobviswawo kuti dzeroora saka sikazivo kuti ipapo zvinoita here kuti uyu azviroore iripo ichapinda kusanganawo haiwa tozoibata pairi kupinda zvaya mati iri kupinda handiti tomboita iripo hati mazvonhu kuti nhau iripo sekutaura kwamai kwamboitwa naye kuti ari kuda kuti arambane nemukadzi wake pamberi pamambo saka zvadaro vana tezvara wakazouya ini ndisingazizivi kuti kune rweni kuuya maitiro atoita nguva dzose foni inotofonwa nasamukuru samukuru wangu haana kutifonera andisofona kuti tiri kuuya wakwasha sakuna nike samukuru anofambise nyaya kana wakuya saka haana kunditaurira kuti wari kuuya ndazongonzwa vanhu vatoti vanhu vatouya kosiya zvipi kati iri iro rakai rinoda kuunganidzwa vanhu voukama zvotambirwa saka hatikwanisi kutambira aona unga atitoitwa ndisekuru wandava kumirira wasingatogoni kutosimuka zvakafanira nemunhu ari muchipatambachika nezvimwe chimiro chiripo ngawadzokere tochipiwa zuva ratinoungana zvinhu zvouya nokuti ikoko hakuna munhu ariko ndo madzokero akaita ukwasha nokuti papasina vanhu vanga varipo dare redu rinotambira paukama hwedu papasina vanga varipo saka kwazoita zuva repiri inobva ndazosimuka kubva kubasa ngati gai ndonyadzonzwisa kuti isoko rakafamba sei isina kusvika kwandiri kuti vanhu vapedze mafuta kuuya kunoti tava nezvinhu chii chaitika soko harina kusvika paumsha kuti izosvike kwandiri then zuva remangwana wakazochiuya manje vanzi tauya kuzosiya wana nokuti pakutakana kwakaita wana wakanzi hawasi kukwani wari kuramba mai wavo wari kuda baba akauya ndovari kuti muzukuru ndobva ndati hatikwanise kuti titambire wana ndiri kuda samukuru auye nababa wewana wachisiya wana kumukadzi wavo wachitaurirana kuti kusiya wana dzokerai navo kati ndo masoko andakataura kuti vana wakwasha wadi wadzokera musha handiti une musha uinawo
hongo. Saka unotiza pamusha sei? Handina kutiza musha. Ndakatouya ndapora. Ndikati ndauya kuzoshanda fodya yangu nechibage changu. Zvakanzi hatikwanisi kukugamuchira zokwira kumba kwedu. Navatezvara. Wakatigara patezvara here? Inini ndine kwandaigara kumunda. Ndokwandaigara. Ndokune imba yangu. Saka inini semawira andaida kuita ndandiri kuti ndouya hangu ndichigara kana pasamukuru kana pawo ndichirima ndichigadzirisa zvirimwa zvangu. Zvakanzi haukwanisi kushanda zvinhu zvako. Ndokwakapiswa dzimba kusina dzimba? Hakuna dzimba. Dzakapiswa? Dzakapiswa. Bedroom rakatodedenywa mawindo zvekuti mvura inogona kutona ichipinda mumba. Asi mutongori nezvinhu zvakangoda. Handisizwa kuti mukwasha ndiye anyoresa sabuni racho. Iye ndiri kutityisa nokuti ndau dzacho dzakukatana so. Saka tikuboda iye kwasha kana yatezvara kana watezvara wakabhanga hanzi yaitigadzirise zvineswa. Zvineswa zvokuti arambe mukadzi muno. Zvokuti arambe mukadzi muno. Ndo zvacho zvatiri kuda kuti tinzwisise nyaya dzavo kuti dare ringavabatsire sei. But ndichinzwa inini nyaya ichiri kumakotsa saka taita tazviziva kudhara kuti nyaya iri kumakotsi iri kumajistrate court handiti hatitenderwi kuti tiibate kusvika yapera kumajistrate court. Ine chikundishamisa ndechekuti uyu murume uyu ndiye akapisa imba, ndiye akadzinga mukadzi, ndiye akareza someone kuunza mukadzi wacho kudai. Ane pressure yamainini ari kutiko ari kuti iye haasi kuona here pari kuti akamira sei. ane pressure yamainini ari kuti dzinga maiguru pamusha ndo zviripo. Asi sinzi nyaya iri kumakotsi nekuti ndo pane nyaya hatikwanisi kuti tipe any other judgment kusvika nyaya yadi yapera. Asi yatezvara yepfuma handidi yenyundo yepfuma, yatezvara yepfuma inopinda nekuti ngeyepfuma. Asi yawo iyi maproblems awo nekuti ndokwairi nyaya pamusoro yechangamiri yakaenda kumatare ndeassault nekupisa. Asi nyaya iri kutaurwa neuyu yekurambana nemukadzi haisi kumatare. Zvese zviri kumatare nekuti zvese kupisa, kudzinga munhu pamba, kuramba handiti. Saka iri kumatare kumajistrate court. Uye zvakare dare rino harirambanisiwa asi rinototonga kuti vanhu vagare zvakanaka. But nyaya dzake ndichiona pane nyaya chaipo chaipo ari kuda kuti atore judgment yatinezinge taita munomu oenda nayo manje uku achindoti inini ndakaonekwa kuti handina ndakatoramba mukadzi uyu pamberi pani pamambo. Ndo zvaari kuda kuti tichidi tiite. Saka dare riri kuti aiwa isusu ngaitange yapera uko yozodzoka tozokwenenzvera munenge masarira, nekuti iri kuonekwa iyo yekurambana, yekupisa, yekutema, zvese izvozvo hapachisina rudo. Uye zvese zvaari kutaura zvekuti ndakaona makawi, zvese izvozvo zviri kuenda kuti hapasina rudo. Saka nekudzinga mukadzi pamusha, ngatisimukei nyaya yedu tozoiona after 22 kana yapera uko mozouya motaura zvimwe zvamungazotaure. Yatingazoti even ikoko muhamataura nesharing of property, musha haufaniri kutorerwa musha, chibvo aramba kutorerwa musha. Kana matozoeka unozodzoka
tochizotonga yemusha kuti haufaniri kutorerwa musha. Kana aine mukadzi wake waainayo wechipiri wanototanga umwe musha patsva, but uyo ndewako nemhuri yako. Ngaazvizive izvozvo kuti musha hautorwi, kana iko kwanokuprotecta hautorwi musha iko. Handiti pane chirimwa changamira, pane foji ndozvatirikutaura nguva. But yanzi 22 nhasi ndi 17 Monday next week. Chamira anotsa kuti zvaperera kubvunza imimi mati makaramba pfuma muna November December muna akazouya muna December kwegore raperere 2024 ya December watapa zvepfuma kuya kwakaita pandakati wadzokeri vhiki rapera pasina mwaka uno pasina kuungana uku akarumhanyisa uku arudi right. Ngatipinde panext ine masamoni andini Matamba nadzo Tom Gaiva yapinda chigara uku iyo tiuya iyo tiendako iyo tadismisa tati ichiri kweyo ichiri matamba nadzo Tom Allen toda $10 zedari, then Mukome Timothy toda $20 zedari. matamba nadzo Tom Allen ndimi handakuziva imati. Mukome Timothy ndiwe changamira. Nyaya yadzoka zvakare pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma yavo yamakawirirana. Uya nembo dzako pane maredara kutaura izvozvo ndi Tom matamba nadzo achitaura kuna Timothy Mukome. Already Chezara Tom pamusoro yechangana ndichaileta kuti ndisvike kuya mukati medare rino inhau yerora zvichienderana maringe nemagariro anga akaita mwana pakuzosvika pakurwisana kwawo nezvinhu zvatabva kutaura. Saka ndakaona kuti mukwambo uyu akadzamara atobuda mumusha mangu sezvo ati mwana achada rora racho tichazorwana kutisati ngandinoti revere rora rangu riuye zvichisanganisira rakabviswa racho kuti riuye panodzi pane mombe dzake dziripo dzaakashanda ake iye achiri mefoni chiti zvinoita here kuti mwana uyu unozviroora. Kutaura kwangu panguva iyi rora racho hamusi kutatsanangura kuti rora racho ranga rakamira zvakati papaine mombe 10 dzakabviswa i5 kwasara 5 kana kuti utsambo yanga iri $100 kwakabviswa $50 kwasara $50 kana kuti tizive kuti akwanise kupindura kana kuti azive. Chitarisa bhuku rangu mukwambo wachitanga kusvika mushaka musi weFebruary gore ra2008 akabvisa chitambereka kuti even ukaenda kukoti ipi neipi uchiti ndi imombe dzangu wanongoti tipe bhuku murupaona angoti tipe bhuku roproduce oti iri bhuku riri kutaura kuti mombe dzangu handiti. Saka madzimai ngatidzidzei kana tichitenga tichishanda ngatiise zvinhu zvacho muzitamani ngaiite watidzidze nekuti iye zvino zvangatange ndiani kana kuti angaigone ndiani kuti tinoswerera ende hatingambomuti uyu hadzisi dzako nekuti ane bhuku anotinyisa. Eni koti inoendwa vanongoti oraiti murutimo pane mombe dziri mubhuku mani naTimothy. Saka ngedzani ngedzaTimothy. Motikari iyo iri panze apa iri muzita mani tichinongedzera handiti iri muzita menyu. Saka ngeani
pane mukadzi wenyu here pasaidipa handiti saka iyo taipedza akaripa right daura masimudza ndasimudzirawo panhau yerutsambo ini vana vachisenza ndini ndaitovabatsira kuti warowe okay wakabvisa vane bepa randakanyorerwa natezvara remwana tikaenda tikanobhadhara wakasainawo saka zviripo wabhadhara riri pano rine signature yavo ndishuwa zvimwe zvese zvawataura nekufamba kuti vakabhadhara zvakati nezvakati handina pandurukokana navo asi parutsambo wakabhadhara rutsambo hanzi takabhadhara mari yawakurewa 400 iripo mukati ati mari yawakurewa 400,000 ndiyo yakanyorwa kuzvichokwadi iripo ikasainirwa kuti yakabhadhara saka hanzina kuna baba hanzi pane signature yenyu pane signature itoti panapa pakanzi rutsambo rwakabharwa musi wa17 January 2008 panzi paid pamakobva pasainwa signature munezvo here parutsamba saka tichiona hapana irora akapedza zvakapera zvakadii zvakapera ende anga akuunza masutu ndo anga akuunza kuti aege masutu sakani masutu moita zuva rakuti masutu enyadi auye abva apedza rora izvi zvavo zvekunetsana ndezvavo zvekunetsana imunotambira zvenyu zvechi zveuroro zveukwasha neyo asi sekutaura kwataita haiwini nekuti paagonawo tinotaura kuti agona paanyangadza tomutaura kuti apa wanyangadza yemusha haiwini kuti amubvise uyu pamusha nekuti musha wake makoti anomuprotect ishoko ari kuti vanawo wakatononga vaine musha wavo wakanetsana kouti unonzi anizita baba ndinozi mukome mukome John wakanetsana rorara kwavo hakuna kuvaitira zvakanaka wanga uri vari vaigara vachikukakashana asi panoda kuzofumura zita rangu ndaipindira saka mukadzi uyu akazongosiyiwa kumusha kwavo kwawaigara kugada ndinoti masenzi vanogara wakazongosiyiwa ikoko nemurume wake murume watadza kuwirirana magariro avo murume ndobva aenda kubasa akasiya mudzimai aine vana nepfuma saka ine hazvigoni zvamaita izvi nokuti mauda kutanisha zita rangu muroora huya kumba kwangu inini ndobva tataura nemurume nemukadzi wake akauya wakasimuka wakasiya pamba pawaingogara pari padombo nokuti rakanga raumboita dombo nokuti mukadzi anga ari kuremerwa nemusharewo ndobva auya pandagara naye saka inini ndanine nzvimbo yawazorwira haistori yawo ngeedu yataita matumba kumunda ndokwatakasunga kuti kana usikakwanisi kugara naamwena kusinzi wakapiwa imba chienda unogara kupi kune dzimba dziri kumunda idzi ndobva wanogara saka apo wazorwara ndopatatanga kuti titi but vanate zvaandambogara ndakonana navo zvese zvavo zvakarwa panosvika pane utsambapo tisi takabhadhara tichifunga kuti tiri kuvakiridza vana saka pandazoona kuti pane zvakasara ndopatati mwana ona izvo zvomakuita izvi tiri kuvatezvara unejeredzwa saka dai tadini marwa anatezvara tikuwirirana isusu vanhu vakuru ndopendakaenda kwavari ndikandobhadhara zvakuita kuti tifanire kuti ndinoita bribe tikandobhadhara mombe 3 nezvimwe zvawaida nezvatakatobvunzana kuti pane zvimwe zvasara here vakati pakazobuda nyaya yekuti wana avo varikuda kurambana saka ndipe zvinhu zvangu zvese zvadini zvasara ini ndakangozvigamuchira kuti zvakanaka chirega tirongedze zvakadini zvakasara zvacho ndidini ndiuye pakuzouya nezvinhu ikoko nekuti tatagombora tezvara kuti wana waudini wauda kurambana ndo pakazoita access yekuramba kuti hatichatambiri zvinhu izvozvo
chimbomira nazvo nekuti dare redu harina kudini harina kwana asi procedure yekuti tisvike pamba paone zvinhu yakanga yaitwa kubudikidza nawanoti sisi ndo wakafonerwa akaenda kuna mai mai matamba nadzo wakanotaura nawo dare ravo risina kukwana kudaro wakati huyai isati nazvizva kuti dare ravo harina kudini harina kukwana ini ndakashanda pakati pavo ndisa driver wokutakura zvinhu handani singatongani nawo ndakatungamidza muzukuru. Right, ngaende ndotambira zviro zvenyu zvakasara. Iyo yawo iri kumakosi. Iyo ichienda kumakosi. Mazwa imondotambira natezvara nekuti chiramwa hachina nebasa rese. Motambira izvo zvenyu zveuti izvo zvavo zvekurambana nezvedzimba zvinozoonekwa mumashure kuti pavanoenda kumakosi vanotaura kuti kana wakuda kushayana wotaura kuti ini ndakaita zvakati ndakaita zvakati patandiri pamushande papa ende sofo handiti rinozenge radare rinozoitwa rapera iri dare rekurambana radi amikani zveroora renyu mapedza musina kuzogutsikana pasharing then munozouya kusharing but mombodotaura idzo nyaya idzo muri kumakosi. Okay, roora rakabhadharwa sedare tiri kuzviona kuti roora rakadii rakabhadharwa zvasara zvakatouya makazviramba saka motaurirana zuva rekuti zviuye zvakare zvouya rini zvakasara hanzi china chinoteera zvouya zvakasara zvidi mozvigamuchira musarwe handiti aiwa hapana kurwa ipakuda zvakafaniswa zvakanaka padare rakatambisa hanzi china chinoteera zvinoita here kuti zvichiuye zvipere ndini ndakamirira wana wasina shuri ndinogadzira ndinoenda nazo. Okay, right. Tiengai china chinoteera mosangana zvopera zveroora iyo vanombokweshana kumaya kumakosi ndezvavo chisimuka inoende ndinoda kukumbirawo kubvunza inini pane vana vari kuenda kuchikoro atati chimboendai uko munondoisa zvewana zvese zvinotota major city rinoona zvewana Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira